Makadii? Tiripo hedu. Kuri seiko kuno? Ya kuno kuno kuri right kuno. Ndandauya nemwana uyu kuti tinotoresa birth mwana ada kunyora grade 7. Saka hoo mama uyo panapo ndikunyorere tsamba yekuti muindise kunotora birth remwana uyu. Aewa. Ani ndimi baba womwana. Tonotoresa mwana birth tese akuda kunyora grade 7. Ari kuda birth. Ha iwe ndiye ndarashika ini. Ndiani zviya? Ndiani? Mandikanganwire vakachonga. Kuti kutobvunza kudai kuona ndakanganwa. Ndini Prosbend Nyamasoka. Ah. Iwe ndiwe Prosbend Nyamasoka? Eh, Ah. Iwe kuri sei? Ndiri right baba mwana. Ndo baba wako mwanangu. Ah. Muri sei mwanangu? Ah iwe. Prosbend. Ah iwe. Eh shuwa. Kurowa. Ndarova here? Ah ndarova. Ah ndandichingoziva hangu kuti ndichakutsvaga izvo. Nai puro chamwari. Mati mwana wakachongo. Eh mwana wangu. Mwana wangu. Ah. Naiwe. Kuti tamwana akura kudai kana kundiudza kuti une mwana. Kubva form 2 tichidzidza tese kusvika form 4. Zva form 4 pane zvakangoitika nhumbu ichibva yadi yabata. Ndokutizira kwababa wakachongwe kwana mai wakachongwe ndokundibata rafu vamwene vangu. Vaindibata rafu vachindiitira utsinye sadza ndichinyimwa kusvika ndadzokera kumba kwedu. Iwe unonzi ani mwana wangu? Saka muri mese ka? Anonzi Condolences Ko Kachongwe. ah wakazomupa zita rene Condolences. Ah. Handikatadze. Saka mazano Saka muchiri mese zvenyuka. Mese nani kuyo usati taura nyaya mani. Kachitaura nyaya dzedu dzaviri usapindira pindira. Ndiri kwa DCK ndokwandiri. Eh, andoita zvekurima mapotatoes kusupermarket ndomboenda kubakery kunobika chingwa nemabiscuits. Ah good. Saka muri kunamata here nei mwanangu? Eh, tikunamata tiri kuenda kuASDA. Eh, nana gogo Alice kwande nana mufundisi ndaguta. Ha imwe. Eh. Handizvo zvinhu zvakanaka izvo zvekuita muchinamata. Eh, hati kunamata. Maini dotorai machira mumba matirika. Eh, morara nemwana wangu mwana wangu. Ndicharara namai vacho pana. Aiwa, handidi. Makuda ndipa mwana sezvamakaita uyu. Ini handiti. Wakandisafisa zvekuti nemwana uyu. Dai pasina gogo Alice kwande namufundisi ndaguta wakandibatsira pamwana uyu. Kusvika mwana uyu aite zera iri vachindibatsira. Handidi kumukadzi wako. Ini ndakuya chete kuti titorese mwana birth. Mwana une kunonyora grade 7. Kwete zvekuti tirare tese apa. Handidi. Umone mukadzi Put wenyu. your gun down. Drop your seed, drop your seed. Dzvara mbeu dzako pasi, wofushira. Unozwa? Inde ndotaura pano. Rufupa gwangu gwakabva pandiri, kuchapa uriwe. Kwacho. Uyu haana kana chaanacho pano. Ichi. Saka ina asi mukadzi wako? Ndopane mbabvu yangu apa. Ausi mukadzi wako here? Ndati apa ndopane mbabvu yangu pano usandibvunza bvunza nini. Mbabvu yangu iri pamukadzi uyu. Une mwana wangu uyu. Urikuzwa? Chii chirikumboyatsoitika? You want you put your above. You put your above to me andika. Uri kumbononzonda sei kwewe? Uri kumbenzondoona Iwe sei? pana hauna chawakakosha unozwa. Uyu mwana wangu namai ava unozwa. Mwana wangu namai ava. Kureva kuti rudo rwandapiwa nemukadzi uyu gune chagwakwadzara unozwa. Iyi ndo mbeu yatakadzvara ikakohwewa. Iwe nembeu iyo urati yatotumbuka yakuda kutonoita musha wayo. Handikuona kuuya pano kwacho panorogwa mwana wangu ndini baba ini. Handika sandofa kutora chinzvimbo changu unofa kupa mai ava chinzvimbo chavo. Nekuti manzwa kazve kwaDCK zvemapotatoes kana mabhisikitsi nechingwa. Saka makuita akakuba kudzokerana. Mashura chaiwo. Saka imi maida maiti jaya here? Makatadza here kuvhunza kuti une wakamboroora here une mwana here? Makakona kuvhunza? Ah, aita ana mukadzi kana mwana ana. Ah, usanishurire. Usanishurire iwe. Saka uri kuona uri kuona ndiri mhandara iyi. Uri kuona ndiri mhandara ukandarisa izvi unganzi waenda sangana nemhandara uchiri hwaini. Wanzi ha ndasa ndakadiona vakachongwe mhandara. Ukureva ini. Umubedroom mababa wako unozwa. Usatya. Mubedroom mababa wako. Handiti be free mwana. Pinda mubedroom mababa wako. Apo mbonoka mwanangu wauya kwababa wako. Nai. Aiwa, chimbomira zvokundibata bata. Chimbomira zvokundibata bata. Iwe ita zvokupinda mumba yeko. Pinda mumba muningirikiri. Utore utore machira tikurumidze tarara. Mwana wangu muchena here?